akagadzikapo akatotumwa nababa haagone kuramba asi zvaatumwa ndozvaanoita sei. Saka toda kuti baba vakatumirwa kavakaita mwana wavo vakataura kuita kuti gone kuwanawo kasi ndati muve nemuono pawakafonera baba vakati kudini pawakataura nababa. Baba vakandipindura vachiti handina kutuma munhu kupedzerana nemunhu akatora mukadzi wavo. Wanga waendako here? Ndanga ndaenda kumba kwavo. Wangoenda kumba kwavo chichimira wakadaro baba tudze chichiaeza mukwasha akauya kumba kwenyu. Mukwasha akauya akatuma mukwasha uyu ndiani? Ndini kuisha. Ko pakauya kumba kwenyu makamuti ndakamutaura kuti munhu kune mudzimai wako handiri kuziva hamusi kufonera nemudzimai wako akati ndiri kufonera nemudzimai wako ndakati endai kuti uite mugadzisirwa kuti nyaya dzenyu dzimumba dzandizikwanise nokuti kuda kukumbiridzeka mutauro chenda iko. Alright, taura yenyu vazuda. Uya achinetsana nomukadzi wake mwana akafona kuna baba wake kuti ndiri kushungurudzwa nomurume saka ndakuda kuenda kuti ndimbozviuraya uyu mwana uyo afonirwa akauya kumuta asekuru ndoshoko rananzwanani nemuzukuru wenyu zvino ndoita sei tikati no iwewo murume womusikana uyu pano kwaakamutorera vari baba mukuru vake iwe chiudzani mukuwasha nyinambi yake aende kotora muzukuru nomukuwasha nyinambi yake agadziridze nyaya idzi nokuti dhuze pamwe ndedzemubhedhuru iwe urite zvaro hauzodzikona agadziridze uye agadziridze nyaya yomuramu wake nomukuwasha nyinambi yake saka uyo arikuti akazofonana nouyu kuti iwe bamudiki huyai kuno kuti ateere kwakaenda mudzimai wake uyo haana kuzokwanisa kuteera muridzi womukadzi. Isaida kuti uyu mukuwasha nyina uyu agadzirisane vega vakonana uyo mukuru ozodzosa shoko kuvabereki kuti ava baba nauyanetsana amaine navo vamudiki ndo yakati ndavagaita hamusuda kuti vaenda kwasii pawakaplaya role yavo ndopanofanwa kutaura chigumiri naamaiko ndine munyingi nazvinotorwa chichecheita ndikuziva nepamaita mhirizhoga yekutaurana zvisina kunaka kwei makazoona kuti simba rokuti munyingi atorwe ndakafona ndichifonera munyingi wavo foni ndobva yadaiwa nabamunyi ndobva wanditi munyingi wenyu atiza asi atiza nemari yangu yakawanda akati angotiza ko chii chaitika zvakanzi tanetsana zvinhu zvidiki asi atiza nemari yangu yakawanda asi ini ndiri kuda mari yangu yaenda nayo ini ndopandakabva ndakata foni ndakati ina ndichaziva nokuti mari yangu kuda handisi kuziva kuti chii zviri kuitika ikoko ndokubva ndagaragara ndokubva ndafona dzakuma9 kumanheru pandakafona kuma9 kumanheru ipapo ndofoni ndobva yadairwa nemunyina wangu akangoti hello ndichida kumubvunza kuti ko chii chiri kuitika ndafona foni yako yadairwa nemurume wangu akutaura kuti wewe watiza nemari yake uyu akangoti hello foni yeyo ndobva yadonha vanga vakurwisana vachirovana saka indanga ndakutongonzwa noisi yaitaurika pafoni ndichinzwa voisi remurume wacho achishedzewo vamwe vanhu vangu vari pamashopu musiyaende haana basa kuti kukurohwa kwake akuita chii munyina wangu iri foni yandaingonzwa ichitaura iri pasi kusvikira wainzwa noizi dzimusiyaende zokurohwa unozvinzwa mawanzazvakukikirisana ndakangonzwa kugadzira statement wozi kuti kurohwa saka ndinobata manje ndikuudza kuti urikochiona zvichiitika ndakanzwa noise pafoni kusvikira ndazokata foni yangu ndaona kuti mari iri kutoperera mahara ndagaragara futi ndobva ndazofona foni ye ndobva ndaiwa ndimurume wacho pandamudi chiko chiri kuitika pakataura kuti ndine murume wangu asari kundirohwa ndakati chiko chiri kumbonetsa uyo hapana chakakwanisa kuzonditaura kudaira akabva atanga uchema pandakata futi ndopa ndakachiti kumurume wangu ndakati tazotomukumbira chindiperekedza ini ndinoona kuti chii chiri kuitika ndopa chii kuitika ndokubva taenda ndobva tasvika kwasisipo ndandamuzoti we chiita isai chiendai kwasisi kana nhau dzacho dziri kunetsa
unasisa muno asisi vacho vakangovandovakunzi gogo nabamini ndobvataenda kwasisi kuenda kamusvikira ari kwasisi dzinenge dzakuma 11 dzeusiku ndakamusvikira ari kwasisi ndobva tasvika asisi vachibva vamukana bamukuru ndokafona uchienda kwasisi ini ndaitotaura naye pafona ndichema tiriuona bamukuru tiri tese kuna natete kwakaroa panga pari parepo pasisi pakondo patori padhusi ndobva tasvika kwasisi bamukuru wabuda wobva wamuka kutsisi bva watanga kutsanangura kuti ndonyaya iri panapa amainini vavo yakunetsana nomukumo asi nyaya vari kunetsana nyaya ye$5 kuti kwauya munhu akuti ndine chikwereti asi chikwereti ichi hachinomwirwa mvura che$5 saka bamini vari kuti amainini vanonyipa ini handigondogara nemunhu anonyipa ndopandakati sisiko ini nyaya pamaienzanisa bamini vati kudii anzi bamini vangoti ndikuda mari yangu yatizanani naamainini nokuti ava kuti vazosvika uyu akabva akati kumurume wake mari yauri kuti ndinayo handini iri kuna bamukuru ndakaipa bamukuru ndo maendera vakaita kwakuna bamukuru kuti vaende kwambuyo uyu akati mari yauri ndinayo handina mari pandiri panapa mari ndakaipa bamukuru iye aitaura kuti iye akwanise kuenda kuwana kunipotera saka vasvika kuyo vachibvunza mari yavo ndopo akati mari ndaisiya kushopa kutotaura kwanda ndichiita kuenda ndichiwana kuti ndiwane kupotera tiyananiswa ndonhau yandakasvika tiaakuonasisi ndobva vati chienda ichi ngatigadzise nyaya tingaramba chitenderera handisi kuona pane nyaya yekuti ndakudaidziro atizoro vaitira mwana wavo fine zvakakanganisika totangira ipapo nai iwe uda mukadzi wako kwai uda mukadzi wako kasi hausi kuziva kuti wofamba sei nokuti ari kwabangu chinhu chinondinetsa ndechekuti mukomana wamaiguru apo havana nguva yekugadzirisa nemukadzi wako apa wakangokwanisa kuya kunotora zvokundibvunza kuti chii chaitika wakatoti tatumwa kunotora munhu hatina kutumwa kunoenzanisa kana kunotonga ambuya ndo wakakwanisa kundienzanisa nemukadzi wangu wakanditi chidzokera unorara kushopu wasiya kusina munhu mukadzi wako ndoya naye mangwana kuseni kana ndakuya kumukana kana indakatodzokerawo kumba ndichitofara ndichoti ndagadziriswa nemukadzi wangu 2 o'clock ndodza wakauya havana kuya kuma11 wakaya 2 o'clock dzeusiku wakatanga wadarikira pandogara kurota wanga tone communication nemukadzi wangu achitoudzanawo ndiri pakati wabva wadarikira pandogara bva waenda kumba kwaambuya bva wanziona ambuya muri kuda kutora mukadzi uyu muri kutora muri pachinangwa chei chakanzi tatumwa nababa naamai vakanzi naambuya asi nini ndanga ndawagadzirisa zvawanetsana imimi kana muchitora pamwe pane imwe nyaya yatisiri kuziva chiendai muchiudza murume wake zvamawinga kana vari baba naamai vakutumai handisina simba rekukupikisai bva watora mukadzi wangu bva wasvika pamba bva wanoka nokwekutanga ndakamba ndakanyarara sezvo nguva dzacho hadzisi nguva dzekudayira munhu bva wazoti ndini baba anoko ndopandakanzwa voice kuti ndibamukuru pandavhura saka muchitoona tauya kudai tatumwa nababa naamai kunotora mudzimai wenyu uyu hanzi ngaauye kumba mobva matipowo mari yepetrol bva ndaburitsa $20 ndo zvakaita ndiburitse mari iyoyo $20 ndichitarisa shoko rawasvika naro rokuti baba naamai ndo zvakaita ndizosvika kwababa naamai nekuti wanga wataura kuti ndo kwanzi kuuye mhuri yenyu ichisvika kwababa naamai bva wati hatisi kuzviziva hatisiri isu tatuma munhu pedzeranai nemunhu akatora mukadzi wenyu pane pandanzwa pamukuru vachitaura vati vakakuti mozotera ndizvo musoro changami havana kunditi ozotera vakanditi inini handikwanisi kugadzirisa nyaya dzenyu baba naamai ndo wandituma ndo zvakaita kuti inini ndiregedze kuenda kumba kwavo ndiende kumba kwababa naamai kubva January kusvika pari zvino bamukuru avo havataure neni ende inini ndinototya kutosvika kumba kwavo zvinhu zvinondiremera kuti chisvike pamba pasamusha iye asi kutaura here zvaungatitaurire kuti zvinokutadzisa kusvika kumba kwavo kwaukaroora pamwe chete naye pamusoro ichangano inini nabamukuru ava handinatse kuziva kuti inini ndakawatadzirei ndati muteereri
ndati une zvinobatika here zvinoita kuti ungaburitsire dare rino pachena kuti ine handigone kusvika kuvanhu vaviri vanova ndo hama yemudzimai wako nezvikonzero zvinoti. Pamusoro wechangamiro ndakanetsana nemudzimai wangu. Shoko ravanondiudza nderekuti hatikwanise kukugadzirisai. Ndo runoita kuti ndisasvike kumba kwavo. Iroro chete. Hongu changamiro. Nokungoti chete hatigone kukugadzirisa wabva wati kana mumba mwenyu handichasvika. Zvakandiremera kuti ndisvike kumba kwavo. Nenyaya kuti kutora kwavo kaita mudzimai wangu 10 January up to now. Ndakafona foni yavo havadaire bamukura. Ndakafona foni yavo amaigura. Ivo vanongotiwo takatumwa nababa. Alright. Nei pane musi wamukambofonera here munyina wenyu kuti shamari mhuri yandiremera kai mukadzi angazida musikanzwa kuno yotora mudzimai wavo kuti yatiyananisei just izvozvo chete usatsvage pane mageti. Handina nhamba dzavo vakachinja. Pavakachinja nhamba vakambondiudzawo here kuti vachinja nhamba. Nhamba dzavo chete. Alright. Ifoni yangu avayo ndazvinzwa une one man mudzimai agara anga nemurume wake hapana zvaunofungwa iwe pamene unonga wakaita musikana izvozvo ndingazvifunge mambo wangu ndokutozvichira kupendi kutozvipedza bamdika vatadzi vomashure vakauya nemudzimai wavo ane 6 months family mudzimai wavo asati ane mwana ane 6 months. Taure izvi ndida kundidzoke waisupfada manga muchifamba zvakanaka pese aba muchifamba zvakanaka until watora side ini maonera angu ndisoda kubvisa angu apa but nyaya yakadai kufamba munhu utonotora mudamusaga ndotenda ishe wangu iwewe ndakupedza mubvunzo 1 mukadzi ane 1 month asi kumba kwake akukwidza second month pane muswero wakutotaura tichitipe nhamba yokushandiswa naamenyi nanabamini yamupfudza naamenyi nhamba yamupfudza kushandiswa nabamini ndivabvudza ndotaura navo ungobvudza naishama ukufungei pamusana pamudzimai wavo ndotenda ishe wangu vamukuru vangu vakafona vakati vanhu vako ivo havadi kutaura neni vakanzi no vamukuru wenyu varimo ndakutotambudzwa foni zvakanzi vasiri vandofona ntaura aiwa pindura wabvunzwa namambo kuti uniswa here rawakamboti amainini ndipe nhamba dzabamunyindira kwatsvagada kutaura navo ndomubvunzo wawabvunzwa ndizvozvo vakandipa dzinopera na85 vakandipa nhamba foni yavo yakaramba takanzi apa vanoshandira kunonesa network oshi rimwe zuva racho ndopa vakazofona mbiri mudheni kati vachikurukura nadzimai yavo zvakanzi kwaiva banguru vangu kuti havataure nini vari ipapo takunonditambira foni tambudzwa foni zvakanzi havasiri but ungamublemero handigone kumubrema nokuti anogona kaine mafungiro ake right nokuti une mukadzi wake chofunga iwe uda ari mukadzi wako ari musituation inemupa nawo wainzwa sei ndinotenda ishe wangu tofunga takaya pano musi weitizosingoda zvakanzi endai munogara nerunyaya musiye nyaya yakudari musiye yakada musaitauritaura tofunga takauya pakaiswa chichemo tiripasiyena tichizopuhwa zuva rine richitimbira kudada kungukapo tofunga munopaiwo pawedai nokuti ndiwangwari musewani ndo pandakangoendawo kana ipo pavakafonera dzimai vacho tichitaurai napamukuru vakachiraakadziswa moto wembava whatever happened ndiwakashandiswa kuita sei kuita mamuda kutaura vachida kubvunzawo pana vamukuru avo ndabvunza vachitaura kuti no inini ndakangoenda ndakatora mainini shop sezvo sisi vacho ndavangataura kuti nina ungakurohwa asi sisi vacho pavataura havana mubvera vambova vataura kuti baba ndivakatituma vari kuti ndakanzwa noizi yefoni ndabva ndakumhanya kutega ndinotora chinin'ina vangu sisi havana bvera vameshena kuti ndatumwa nababa kana kurohwa havana but vakanzwa noizi yepafoni achingoeresisi aiwa ipapo ndandati pataurika kare saka ndandangotiregei nditaure pakaitika masvikapo ndasvikapo akaudza baba ndimi here akaudza baba ndimi ndimaparadza imba imi ndimaparadza imba baba ndanzwa mwana
Nina wakaiti zvakati zvakati. Kasi ndakumhanya noona kuti chii chiri kuitika tikadzise vanhu. That was very proper. Ndizvo zvaifanwa kuita. Imi baba baba nyamura. Weimwe kurarana sorry baba zvandakutaura zvatifanwa kuziva. Ngozi nyaya yekuroorana ndiyekutoraramisa. Saka ndofanwa kutozvitaura muna mudani nokuti ndimakonzeresa ngatizitaurei. Masikotora munhu uya. Imi every day uri kuvhara door. Uya ari kuita mwana wakarisa pasamba. Ndizvitaure. Uyo murume uyu. Ipapa haasi kutaura nokuti ari kudai. But I don't honestly don't amai nogarisa. Kunyepera. But inokutaura kukuda manje. Haasi kugona kuzvitaura. Pane zvakaitika yes. $5 zvinogona milishoni pamuzi. Zvagara zvinowanzoitika. Hatifunge zvakafanana. Vanhu vasvika vakatarisa nyaya. Ari right. Akasvika akatuma anga ane message yababa. Saka nokurespect atezvara. Ungapinde mudare raatezvara. Ndosaka wakati aiwa ndatumwa kasi ndatumwa naatezvara. Atezvara ngari inimi. Baba vanhu ndakona ndizvandikushora pana mukuru ndouyu. Yanga ni maso. Kana ibaba mambo. Aba baba sorry. Baba mkuru mwana mdiga. Kuti nezvozopera. Asi kuvafonera avasikuita communicate kuti vataura newe. Ini ndafunga kuti sababa mkuru. Ndindakanotora mukadzi womwaningina wangu. Tindambotika. Kusika baba mningi ndauya. Ndandifunga kuti pamwedzi yese masozvitaperawo. Chera kutora mukadzi wangu. Saka nyaya yamumisana ndoipi ndava nemukadzi wako unoti udii mudii saka handina kuziita Vakapoteka mambo wangu ndinogara ndiri kure pandaona inini unenge uri kukundwa futi munhu ari kukunda ari kukuitisa zvese zvese nyaya inoitika ndiwakatsvaga munhu handiti kuti vazotora hama dzake dzichizouya dzichidi pamba pako iwewe but iwe unofanira kumuonesa azive paanoperera kana kuti panozoita kuti mangwana saizvozvo tasvika nhasi so iwe unosara wamhosva uchiratidzwa semurume asingafunge zvichibudikidza nemunhu iye kwake kusaidhi anenge angodai manje anyarara apa akapeta maoko apeta maoko manje akuita kunge asingafunge ndiwe handiti kana kuti iwe unodzimwewo pfungwa dzinenge dzichitariswa nabambi kuti uchazoita kuti varambe vakashingirira kuhodha mukadzi wangu chii paiwe unenge usina pfungwa idzodzo asi unokuda kuti uri kukundwa mudzimai muchikuda murume wenyana munomuda ndakutidzokerai kumba nhasi modzokera $5 after all $5 but yakozesa kunezi $5 mbaba imasheka $5 unorwa kana tsanzwisika mashandira unorwa mota nozi amiti saka zvakaitika pazvasi normal. It was very normal. Ndokutanga kwekuvizana mudzimba but maingofanwa kutora roho yenyesa sisi kuti aiwa pamini zvaitika izvi pamini tukatisa nyaya zvakadai mukadzi wako kumuda ke atizva vanhu uyu auda murume wake ishe munoti kudii ava vaini hapana chandopindira kana chichazaba hapana kana next phone call yakarohwa kati iphone iyo auzere kuna atete mukuona rizuva mashamiswa munhu mukuru adaro so ashamba akagara then nawe $5 yafanogadzirwa sisa vachipa roho yavo bakuru tichamari andogadzisa munyina wako uye haana kuti ndakamaka inini mambozito azvinzwa mukuru haana kuti ndakamaka inini vandikamubvunza kuti siya kwanyarisa banguru kana kuti nokuti vakapa imba mudzimai wako simple as that haana tora zvakawanda angoti inini nokuti wakapa imba mudzimai wangu saka ndiri kufungidzira kuti banguru vane chekuita nokuti baba vakati nyaya handisi ndarakangwara akavageza maoko kati munhu afona ndouyu saka vari kuziva namba mavo uyezve futi uyu akasvira mwana aenda kana atete asingakumbozvizive atete vagadzira nyaya yavo dai vakagona kurespekta atete vavo ingadai asina kutora munyina wacho kana atete zvozvishuwa zvatawa nedare kuti uyu ndiye baba akatonga mwana webaba vana kutaura ichokwadi ndokuti uyu akashandisa chisimba chikadarika atete abvadze baba vake ndaudzonga pane murumeyo usabvumidze kuti $5 paradze imba yawakavaka
pamusoro changa bvumira ka simbomira ndirichikutaura zorora kumamba kana wataura uchawana usabvumidze kuti $5 iparadze imba yawakaita yawakavaka shop ndiwo wakaivaka kana zvisingaite chiona kuti adzimai mushopu havasi kufambisa shopu zvakanaka vaise kumwe vabude vamushopu noti kuti imba yamakavaka neshopu yamakavaka yoparadzwa $5 hakuna zvakadaro because chinhu chamakatora nguva refu muchishanda nezvacho kuti chivepo nhasi choya chokuparadzira imba kuna kwamuri kuita kwamuri kuenda makaramba muri kumati kubvunza mubvunzo gara yanyu tozobvunza mubvunzo sepera kuti nanguda kugadzisa imi ava rume ava dzimai nemurume uyu zvakaitika chisevera kuti taura murume wako rumwe pandepapi oda kugadziswa mubamiri vanoti mambogadzisa yavo tinogara zvakanaka inini nemurume wangu takoti nayo takanetsana ndei $5 asi kubva kumashure tinogara tiri vanhu vekudetsana nenyaya iyi anoshanda kwaanoshanda anopedza mwedzi wesasiku akauya chinhu chanotanga kuita kubata foni yangu akabata foni handina nguva naye kana kutoti tinoita rudotesa hapana anotondirova anouya 1 day pamwedzi asi kana auya ndinoda kuti ndakutorara musango kutotiza ivi ndinotorara musango anogona kuti madhirinsi asi kutonhora mufiriji kutorohwa kuroherwa izvozvo kutorohwa izvozvo akaripota nyaya ndianokubatwa nenyaya bari zvakanaka zvokoti vana vadiki vagadzisizwe nei taura yeyo nyaya yemufana pamusoro changa mai wangu uyu kuvhura kwatakaita shopu angasahodha pataura tangomukirasha paataura zvokuti angasahodha asati tangomukirasha paataura iye pamusoro changa misi ofu ndinouya kumba 4 days kwete 1 day machina government tinopuwa 4 days pamwedzi imwe nguva ndinokumbira motorbike chero ndapedza basa ndichiuya kumba zvokuti handu yekumba arundinepera kumba ndinouya nguva zhinji hanzi paunouya chete tendaubve pafoni pangu unenge uchitsvagei apa pafoni pamusoro ndine nyaya ndakambomutsura mudzimai wangu uyu ane shamwari yake inonzi Lizi uyu haana murume munhawo kuti ndichimutarisa haamire nemunhu wani adzimai wangu wafoni yawo inoshandiswa pakusanganisa vanhu vanodanana ndavatsura adzimai wangu kuti ushamwari hwenyu hauna kuchena siyana inazvo zvamuri kuita here vabva vati ewe ndazvinzwa pandadzokera kubasa rimwe zuva pandauya kumba ndichida kubata foni yawo vakairambira kwabuda naye panze kwe10 minutes pandavapa nguva yawo yekubuda nefoni yawo vadzoka bvazokanda foni ye pamubhedha ini pandazoitora foni yese munhu anga arambidzwa kumboibata pandaongorora pandazoona nhamba dzeshamwari yavo yeLizi wakadzisa pablacklist pandadzibvisa pablacklist kwe2 hours ndakaisa muhomwe pandatanga kuona mameseji kone zuro makazoita sei ko makazovaudza here kuti yatisangane kudanga reMombe ko imimi nezuro makazonokerwa 1:11 hamuna kuvhura door vandagumbuka vandaenda kwavari adzimai vangu ndakati ndo ushamwari hwacho here uyu wamuri kuti ndakayakumba munoisa nhamba dzefriend yenyu pablacklist zvinoita here ushamwari hwakajeka here uhu abva atanga kungochema ndiregerereiwo pandati saka ukurawo kuti shiri nemuririro wayo hairegeka komweya uchitsotsi uyu sei usiri kuusiya ndo zvinondipa kubata foni yako padiki ndoita kunge ndiri kukushusha asi kushusha kwangu ndikokoko kuti foni iyo ndiri kuiona ine zvinhu zvakawanda apedza tanga kuti mukadzi wako achiti unorova pamusoro ichanga tapedza kutapura ataura kuti unorova akataura kuti ndakarorerwa kuti sei firiji isiri kutonora wamurevera izvo pamusoro ichanga mukadzi wangu ndakamubvunza chinhu haagone kutaura chokwadi kahwana anotanga anyepa anozotaura chokwadi mushure meunge aona kuti ndagumbuka kana kuti ndaakubvunza zvezvepawa chaizvo haagone kutaura chokwadi mukadzi wangu ndakamupa mari handione kuti mari iyo iri kushanda chii
inini ndachifunga kuti kubvunzwa ndikubvunza kuti wakamurovera firiji here mangwanisi hungu kana kuti kweti but wakutondipa statement wakamurova here kana kuti hauna kumurova kunokuti firiji zvakaro pamusoro ichangamira pandakamurova inini pandiri kuziva mukadzi wangu ndakamuti iwe poto uchibikira mwana uyu poriji nenguva papa naumwe wafana wadiki wangu aripo pamba mazuva aya usati waenda kuchikoro pandati poto uchibikira kana vana ava vasaswere nenzara zvakanzi manje inini unondudza zvekuita uri baba wangu here uchatondigutsa neshawa rekunyima asati apedza kupindura changamiro ndopandakamurowa nembava asi ukuzvizvazva kuti kurova mukadzi akuvumira pamusoro ichangamiro mutemo kurova mukadzi akuvumira atozvizvazva pamusoro ichangamiro kumurova kwandakaita ndaitiwo pamwe achachinja unhu pamwe achachinja maitiro vakashamwari inini ndinoona mazvikunesi ndati kana wabvunza kuti watora motikari yako waisa fuel wakuenda parwendo wobvunza kuti uri kuenda kupi iwe ndindoenda kudzanwe neutenda uchienda kuharare ndakubvunza kuti wakamurova here hongu changamiro kuti firiji haina kuita muti handina kumurovera zvefiriji zvefiriji handisizvizivi ndozvona inini handamurovera firiji handamurovera imwe firiji handina kumurova amai pane nyaya yadatobata hadzitauri asisi pamwe noziziva pane statement yataura mukomana number 1 yalizi datiriita mameseji zopinda kuti wakaudzenga saka ndikanga danga kuti ndiziro kwazonokerwa muna kuvhura tinofanira kutaura nezvazvo ndonyaya ndatoona kuti nyaya iripo temba isi nyaya yekupinza akutadza kuguyakudza kupindodaiwa ishanje ndonyaya yekutoda kudza abvunzwa chii ishanje uyu mudzimai uya kuudza mudzimai wake achifamba zvistraight anguti vabatei ndakapapata makapapata ndakaudzimbokawo foni nchidwa maodhini inozana pankuru saka ichiwangu chizoita tozoita sesingagoni kutaura tozoita kuti iwewe ukomende zvataurwa nemurume wako kuti pamwe ari kugadzirira here kana kuti ari kutaura chokwadi pano zvaangotaura ipapa auti ukomendera kasi mudodzoka kwamuri nokuti mune zvamataura zvamukabatawo yakuchenesana sisi ndodzokera kumba inini lizi hongu kutaura naye ndinotaura naye ende ndaitaura naye pakuti lizi ihuri inini ndiri musikana wembava ndakaiswa mushoko ndotengesa mbava nemushoko shoko yani yauri kana nyaya yako ndochichierekanataurasiaka gaitinyatonzwa kuti ada kurasika kusvika papi zvinongakurumidza kumuti mamuvharira anobva tena ndiani wenyu pamudatsanangura pamaonerana mukaita mudatanga matsanangura izvo hatisa kusvika ikoko ngatitaurei nyaya iri bozi makuda kuti tichitanga kuona zvakawanda mati mimi muda kuti imba idzokainga iri nezuro ngautsanangure chinonzwika kana pari wrong to atamutaura kuti kana wanga uchipaita chirega kupaita se pane kukonzeresa taurai hongu inini mushopi ndinozviti ndiri mushandi semonera ndinoita ndiri mushandi nechikonzero chekuti uyu handiite bonde naye handina nguva naye chaanoita anouya wonditora stoko kana anditora stoko kana mari yashota ndaakurowa saka ndinozviti ndiri mushandi wake nechikonzero chekuti mushopu macho namari yacho handianozwa kwainoenda inini mushopu ndakangogara ndinotengesa mbava kana mari yacho nayabuda ndianozwa kwainoenda lizi hongu lizi ndinotaura naye ndaitaura naye panguva iyo nechikonzero chekuti lizi munhu wekuti aiuya mushopu mune shopu nebhava ane vanhu vaiwiriranonawo vanhu vasinawo mafoni saka inini akangoshandisa foni yangu panguva iyo kutaura nemunhu wake ende hazvina kuitika nguva yakareba bata munhu ngaenda kumba kwake ishe wangu tsanangura
zvauti uone chitsotsi amai nitsana kuteerera mwamazoti uyu munyina wenyu itsotsi anonyepa uyu chirwere chikutaura nauyu chichipa mwana uyu ndinemirai chichangamira tatasika kumbe chenjera kuti zvinoafekta futi chii musha wako iwe taura iwe tiri kukukota basa rizo nyara rako chataura taura unofanira kudzidzisa kuti achikwai kunosvaka kugadzira lizako unotaura ndinotaura naye ishamwari yako usaona zoti hore wati hore auzivi kana kuti ane nyaya anokudire chiki because makastoma ake anowanika mubhawa ezvinahobomubhawa bhawa rako iwe ndonoita basa rako mushure mekuti anditi ndisiyane nekushandisirwa foni yangu izvozvo ndopandakabhuloka lizi ndakatomubhuloka lizi kuti ndisataure naye paakazotanga kupinda mameseji mushure mekunge vaunbhuloka foni yangu vakanditi musataure nalizi vandamubhuloka lizi vaunbhuloka foni yangu mameseji akazopinda angasiyezuva iroro akangara mamwe amazuva anditozoti angarari because ndisina ndamubhuloka nene amai zinomutorwa pana imba imundidai mushe muri bati kutaura chokwara kune kuotanayo ona muri kundotoneziya hana murume kana munhu ashuya mubva asina murume chii saka uyu kana manje murume achiona rezi achiuya mubva wamenutekisera pamwe achizotaurwa wanovanenge vationa rezi arifamba nomukadzi wako so uyu ari kudii anofara kana iwewo kana kutoti murume wako ndiye arifamba narizi arikuita so unofara ndinofunga kuti iwewe shamwari mukadzi ngabude mubhawa makwamisa tsvage musikana wekuti kana wabva unenge uchiita uchimutora stori ende vanzwa here amai zvataurwa nemurume hanzi handidi mukadzi anonyepa kunyepa kwakaipa kunoparadza chii mukadzi ngaave mukadzi anotaura chokwadi kana kudai imba yako kasi amufunge here kuti mukadzi atanga akunyepa because abva aiswa muzvinhu inoda kunyepa yeka bhawa ndo zvandinoda hauna kumwa kumisa here padhuze newe kumba ndoku chikoro munodai kuenda kuchikoro yako hamukwanisi nenhau yei ndinoda kugara pandinokwanisa kuti noti ndakarohwa nauyu kuti ndigare naye ndatine mhaka yei ndinoda kugara padhuze nemurume wangu handikugara semwadzanai kana paripo padhuze nepaari kushandira ndinoda kugara padhuze nepaanoshandira naiwe mnyingi ndisaka mudzimai pawadzanai gavheni famu yakutaura iwo apa gavheni famu kuenda pawadzanai kufamba netsoka kumba tinako kumunda zvisisa kumunda ndozoti nomunda iyo vanhu vandinoshanda navo vanochinja izvezvi takabva pagavhmendi taapa musawa hatina kana mwedzi tachinja saka handina nzvimbo yandinoti chaiyo yekuti ndinogara pano ndichiti ndichaita 2 years ndiri pano vanhu vandinoshanda navo vanoshanda musawa kuti zenokumbandi chingoyambuka bhiriji aipadhuze nokumba kuchikoro homo unogona ndorara kumba ikute homo apa ndikatingobata zvekuti nyaya yako inde yataurwa naamai avo yekuti zvotoda kugara padhuze nemurume wangu zvaangofanira kuti pache ipapa pamunogara kuti mambotaura kuti chizvona anouya pamwedzi ka1 agara anouya pamwedzi ka1 saka chiro sati papo nyange makaita kuchikoro ikoko haangotadza kuve kana pamwedzi kacho ka1 because matogara hamisi kutogara pemese nguva yese nguva zhinji mune muri umwari umwari wainani ndayana baba hauna here sekuru wayo pane nyaya yataurwa namai avo naivo chama patiwo kana vauya kukwako hausogara namai avo pamwedzi wako nzausiwa pabonde pamusoro ichangamira ndakayakumba mukadzi uyu anotoita sekunge anotonditsvagira nyaya yekuti tinetsane ndakamutsura anoita kunge achapedza 2 days ndisinganatsoziisa kuti ichiri nyaya here yandakamutsura takapinda mumba takarara anotipira gotsi kudai changamira
zvinhu zvekuti ndinopedzera ndaakutotyawo kuti handichaziva kuti zviri kurevei. Baba rangu kana rakazara ndichichengetera iwewe wazvamenza acha kurikwata ndingamupe ndikachengetera munhu iwe wastranger iwewe mupenyu womusikana wamuenzi saka inini ndinotopa munhu ndagara ndichipa saka ndinotocreata kaproblem kuti iwo wandera kurifurodzokera mudzi wangu aone zvinhu zvakaita se it's very normal ukatokuona munhu wakoda kuchita these are the signs vadzimai hazizvizibata kana muda kugara mese saka iye suitable nzvimbo yakati mogara mese mudzimai kana wakoda zvokuita business ngainotora mari everyday ende uzoza business ndokuguidem paswisa samukadzi mubava toda kukubatsira kuti murarame amai munodzokera mumba kwenyu munogara nemumoi ko kana pabasa atadza kugara nemuita sei handisi kuda kugara naye pabasa kwokugara kwakawanda koinini kana ndakuti ndapedza mwedzi wese ndiri ndega kana auya wondirova ndorara panze ndine murume ndikuda murume wenyeramai murume wangu ndiri kumuda chikushotai bonde ndizvozvo here kushotai bonde plus kana mari yake yatina handitoiziva sematauro aita mamunzi vataura kuti shopu yacho akavhurirwa nababa mari yake handitoizive kuti imari enda handipo abendokubira kubvunza kana teteredawo bvunzo wanhamo but murume anogara almost a month asipo oya one day achingopinda mumba ungosvika kuti urabata foni motiza nefoni after 10 minutes mudzoka mumba handiti sandokubira kubvunza kuti tomboti zvalizi zvabuda chamukambonyanya kutiza nefoni muchienda chii chamukazodzoka makukanda foni pabheki foni handina musi wandakatiza nayo laini randinotoshandisa ilaini rava laini rangu ndo vakatosara naro kubva kwandakatoita handina foni yandinotiza nayo laini randinotoshandisa nderavo avo suppose please akapakunzi mameseji nguva iyoyo foni yakabva yazobatwa yakazo unblokwa kwanga pakablokwa blacklist kwanga akablokwa blacklist nguva iyo mameseji yalizi musikana mumwe chete iyeyo yamukuramba kuti aisishamwari ndiwo mameseji akabva yapinda foni ndanga ndakaibloka kudhara zvokuti ndakatiza nefoni handina kutiza nefoni namba dzangu dzakablokwa kudhara chavakangoita kusvika vachitora foni yangu vakanibloka mameseji vapinda mimi nzvimbo yamuri kufungidzira kuti shopu takuona kuti kune dambudziko nzvimbo yamuri kufunga mumwe menyu kuti munganogara asununguka nemurume wendei wezi murume wenyu ati tatiri pagavhumendi muri kurara kumusau nzvimbo yamuri kufunga kuti murume wenyu akakusiyai makagara ndei inini ndakutoda nzvimbo yakasunungukira iyi nokuti ndiwo vasingauye ati kuba kwachona vasingauye atezvaro ndakundombokuda panzi unodzoka inotaada kutaura kuisa nyinyi mune zvamuda kutaura dani ndakusiya ndataura dani uyu mwana wangu uyu ndaataure chokwadi kubvira kukurwa kwaakaitwa nenyu achipatsana ngozvizive ndisipo nekuti nyaya dzimwe dzavo dzinosanganisa kunyadzisika nemumwe ari kusiyamo kuti ari kutya matadzirwo anenge achiitwa zviso pangotsanangudza zvese baba dati mubude muziza kuti mwana wenyu akuda chirwere akuda chirwere budai ndizive kuti mwana wenyu akuda chirwere ndobasa redu iwe ngatikuudze uye haasi straight wazvinzwa she is not straight iwo kana kumuchengeta uchapara mhosva nokuti aiuza mukadzi ari kumba kwani kwavo inini kana ndine mukadzi wangu tinoda kutanga platform nyowani tikugadzirisana unondisira maconditions uriwo uri kundikanganisira iyo mukadzi wako akamborambira foni iriyo unotombenda nayo basa saka ndikuudze kuti amai nina kwari kuita sei ataura chokwadi hazina umbowa wakanaka allright
toda kutangisa ground redu rakanaka akuti ndoda murume arikuda kupa mukana wekuti kana uchida kuuya kwatiri kana uda kuti uchiramba kuda kumusha ndatirambani ari kuziva kuti izvi ndozvopa ndirambanise ndiite free ndopane nyaya ini ndaisa condition yekuti zvino hamungauye kubasa kwangu warati mbawa hamiti ndada kuti umboenda kumusha batai nzou umboenda kumusha kana tikuende pachikore ndopandoziva kuti pari safe kwandiri newe iwe kuti aiwa hazviti inini ndoda pari safe ini ndiri kuziva pabasa pangu hapasi safe kana achita nyaya yegovernment pamu ndiri kuona nzvimbo inekaonda machina asina respect pane makorokosa anoita zvaanoda andizvozvo ini ndiri kuti hangokwanisa kuuya kwandiri kuzwisisa mwana wamai nyaya inokuti iri kumba kwako iyu ndianonzi mudzimai wako zvino ndo zvatoda kuti tiite muno pane anokuonebva kuti anyimwa marights ake kana wakapinda mumarriage pane marights aunoita do away asina akusungira zvinonyokonzida andizvozvo nyange tiri kuti ndeedu but kana wapinda mumarriage like yaanayo iyi kana wambotanga kuguma kuti chitengesa mubhawa woshanda nemahuri andizvozvo woti aisi shamwari yangu asi hure kasi meseji yaluziye hure ndiyopinda mukoni so vazvaita 20 hazina kuchena dzekuti anyaya yechihure ndoti ini ndoda kusafeguarda mukadzi wangu ndiyatanga tiri tese enda pamusha pana namai nababa ovoti hauna hausi kuda uri kutyei ndomubvunzo wangu mbakunana baba namai handina kuramba kuenda atanga tichotesani ndokwandakatobva ndokuchikore ekutoti ndiuye kushoko ndakatobva kumba dzokera ikoko ini ndaibvunza kuti hazvadzi yangu uchatokumbira kuti mama indiudzei murume wangu achipota azvi achitoona zvamutiri pamusha papo parizevha ipapo dare rokona kuti rokona kupekana tituitse namwedzi ukumbiro regerero une zvawanga uchita zvisina kuchena totangira ipapo iwe usazobata foni aina anogadzisa nyaya yemwana chitotora mwana ipa mwana usisipa mwana majuru ndoita ngibvunza kwamashure nyaya inondinetsa inini pamukadzi wangu uyu foni yake namba dzabamukura ndo dzandinotanga kutanga kuona kwokutanga kubva kumakozi kana kumameseji zvinhu zvinondinetsa changamiro mwana wangu kuona uyu akasunungukwa ndisipo pakapera 4 days pakapera 4 days ndisina kuudzwa zvinhu zvinondinetsa changamira handizoziva kuti mukadzi ndewangu here akasunungukira kupi kumba kwapamukura rini mwana yeiko riniko ane 8 months akasunungukwa adzimai pavakabva vachienda kwapamukuru vangu vasina mwana wangu vasina mwana inyaya yakaitika kumashure dambudziko rangu zhinji ndiri kuona ini riri kubva kwapamukuru avo rekunetsana nemudzimai wangu ende havasi kuzondigadzirisa futi kana ndanetsana nemudzimai wangu koipapa nyaya tara yakajeka kwaimubamukuru mimi munombostopa kakufonera mainini everyday pamusoro weda andine muramu pafoni yangu kana dzimwe nguva foni yangu yakazara mari inge pasi inotorwa nemukomo kuti hatifunaningi upawo mainini ndinombokufonerai tinoda kuti tinzwe kuti ikatitaura ikati uyakutaura varedo ari kunofamba zvakanaka yakupana mukana tonzwanana amene sekuru musorera ngati inini ndiri baba mwana nechimwe chinhu chinoti tinetsi takaendesa muroora wangu kuhwari wosununguka patedzwa pakurungai wanga akabva atorwa kuti vaenda ikoko kuri kuitika matambudziko isani vasununguka mwana mazuva tisina kana kuva uye atodimurira kuenda kuvatadzina yanga asvika kwaane mwana akabvunza kuti zviri kufamba sei zvakanzi hatiudzi akati hatiudzi kuri kuhura achiudzwa vabereki vangu ndozvakaitwa akasvika mudzimai wangu kuhura takati kuvabereki vangu ndima atezvana ndinatezva madzimbi anosamasa teererai tinakubatsira nani kana zvakaipa ndinokudza kutsura
ukaona chikuti chimbomira kutaura unoziva kuti unozopona handikuti uzokumburana nounogara navo 4 days esinokuudza murume wako inini ndingati ndakaenda kuwani ndakaendeswa kumba kwasisi wangu ndisati ndasungiwa ndine 6 months ndaenda teerera sisi 4 days wasunga sei usina kuudza murume wako murume wangu anga arora mumwe mukadzi akatora mukadzi akamupinza mumba mandairara inini ndakatodzoka ndikashaya hembe dzangu mumba mandairara ndomakapinza ndochikonzero chakaita kuti inini ndaiti ndikamufonera foni yaidairwa nemunhu wemukadzi foni yaidairwa nemunhu wemukadzi kutaura navo ndaitoda asi foni ndati ndakafonera ndaidarwa nemunhu wemukadzi ndakavati sei musingandifonere vaiti foni yangu aikufonera foni yenyu zvaurikutauraidzana ndisizvizive unomvira kuti omwe mukadzi mukadzi ndakatora hangu asi zvokuzoti handiwafonere vanotiyekera hatwazvinzwa zvakaita kuti mukadzi wako asakubate pafoni nekuti wanga umwe mudzimai waaita akafona achidaira pafoni chikonzifunga izvozvo avo chimwe chikonzero kana takatarisa chakaita kuti anonoke kutaura kuti kune ndezvakwai iwe tarisa zitaura zvese iwewe nekuti wakabuda muno musina kuchemesa unotanga ukaipa mukomana ako wachinja unohwara uyo aniko wachinja unohwara itsotsu taurai nyaya chimwe chii baba teererai manyinzwa nyaya imweni ndakadzoka kwamuri mugona kupa justification angatora mwe mukadzi nyaya yakaitika ndeyekudai kumba inenge ndakaenda kumba pangu sei ndine dzimba ndine shopu kozeya dzimba dzanga dzinao ndo dzandakati mwana wemuroora wakati then ndakaenda kusendi nemabhaudhi anenge asipei mota ndakati regai ndiende kunotora ndakasvika kumba ndakaona dhora rakashaka ndikati apinda mumba ndiani ipo kumba pano pasina munhu muroora kugara kumba kwangu anga ari kuharari uku hari kwakangaenda kwedu ndobva ndabvunza kuti ari mumba umu ndiani ndobva adaida musikana akanga ari kuzvisho zvakanzi ndinisandira muda pakati ndakati kurikitei mumba imomo zvakanzi ndakauya nemwana naidza ndakati ai unoziva here kuti idza akaroora zvakanzi inozviziva ndakati aonera handigona kutaura zvakawanda inini ndakumudza waunokwanisa kutaura ndobva ndaudza amai vacho nemusikana vachibva waiva watandanisa sandira muda pakati achibva aenda tichiziva kuti munoona ndakabvisira pfuma ini chiti ndikuona ndiona uyo handimuziva hapana kana sendi chaivo zvokufara kwako ndada zvichijeka wazoona ndatezvara kwamira wazvinzwisa mazinzwa here vanoita vakadzinga muti wane nguva pachine chimwe zvavakuudza dotaura tichivhara ndida kutopedza ndada kuti kumbe regero murume wangu mukumbira regero nekuti uyo akakanganisa iwe wakanganisa ndizvozvo wadzokera kumba mutanga upenyu meni handisiri ndichadhitamina kuendogara atezvara handisiri kuti dhemana wachakagara mwana mudzimai uyo achakuudzai kuti mukadzi wangu ndikumerisa ku iwe chamada kugeze maoko wandikuona kuti nyaya dzida kuzwa iweyo achibva panapa ukuenda naye ukasa kudzoka achitora zvinhu zvake ibva womutota akwire pamusiwo padhuze handizvozvo ndaimesa waita zvakanaka kumbira regero chamatipedze nyaya itemedai asikana vanhu zvandakaita zvese ndakutanga upenyu mutsva fugamapa tarisa kumurume wako vauri kukumbira rega amainani zvazvinoitika mulife sometimes pride zvinofana kudyiwa wakadya pride yako iyoyo zvinoporesa zvifana ane zvandakaita zvese ndokuvira vane here ikweyo tembo bami hai vane zvandakaita zvese ndikutoregerera mazinzo garai zvenyama soimamuni zvamukaita simukaita ukazviita futi mukadzi wako
Demosaina mimi. Demosaina hii. Mazo. Ha? Demosaina. Vano pano patira kuti patauni. Nyara diki na banku. Yapabviswe mweya omufungirana. Mweya iwoyo ukaramba uripo unoita kuti mutadze kupfuurira mberi muchiita mukoma mumwe namukoma wake. Ndibata zvakanaka. Pamusoro indasha. Ndandiri kutokumbira musha wavana ava mavambo vanga akanaka. But uno iproblem. Saka zvaari problem tichitaura kuti iproblem. Baba kunyangwa hanzi ashandiswa nadzimai kuti akuenda kunotora mudzimai wokuyo aifanira kunge akadii akati azviite like 2 akashandisa zina ratezva rakatora mwana wemari aiva vabvuma vabvuma here chitaura vabvuma aive richida hauna kumbonzwa here dare rino richitaura kuti pane maweakness ana baba manzwa ndiwane kana tichitaura nyayayo yemaweakness tinenge tichirevera kuti pane pauri kukumbwa tati isusu murume uyo ari kukumbwa nomudzimai achitiswa zvese zvese kutumwa vakatumwa naatezvara but uyo akazotadza kuziva kuti kana atezvara vandituma kuti ndigadzirise mhuri ndinoperera papi ndinotora nguva yakareba zvakadii abva angoita kungogara kutora mhuri yangu yake kuti ange ane vakadzi vaviri zvinova zvisiri izvo sumukai munosaina tapedza nini dzokerai kumba kwenyu masuva mama mamudeo tichibaba pamusoro inini mashoko anga akubata pamusoro wana inini mshongwaka amushonga iwana wasiwaka musoro wana avari apa ndakupedza avari kumutaura ndoda kusangana wekuseri kamengurira ipi Mandela mujeni. Awaripa. Iyo fanele. Tena mukadzi unotora mukadzi wamangwana. Nhasi. Noise.